Kanzwa kamusambo ikaka kanzwa kamusambo wotoziva kuti yangu yekuguma bhegi renyuchi rikandina kutenda mukoma obhazi mukoma obreeze siko paBirmingham vamodibatira kwemaminitsi akati mbichana munongoziva kaimwe yaya yekumbomanyisa nguva yakwana ndakapotseka mbichana nasiri panzvimbo asi aiwa ndapo makadiko muri yeZimbabwe ndiri kutendai zvikuru nekutsigira kumuita nepenyuro nezvirongwa zvese makadini takanga tiri tese last Friday ndikati aiwa Mwari wenyasha ngazotiitira nyasha tisanganezve kuti vatiitira zvakanaka vatisanganisa muri sei mukoma Aubrey vafanodziisa vakurakura ground vachikukandirai nyuchi kubva kuna baba nemwana zvese ipapo wabva wasvika mushamarara kuti manje ndoita dzokuguma kuita kuguma bhegi renyuchi makadiro zvenyu mese muri kubata ndokuchingamidzai pachirongwa asi ndinenge ndiri kupinda paWestgate ndiri kubatana namukoma Forgive Mungu an upcoming gospel artist chirongwa chinechi munongoziva kuti tokigira vaimbi veZimbabwe live and clear and direct kuda kusumudzana navo kuti munzwe mhanzi dzavo munzwe kwavari kuenda nezvavari kufunga kuti vari kuda kutigadzirira tinenge tizokubatisai zvakare mabrendada latest releases maziva mwana weZimbabwe maziva manzi eZimbabwe tosumudzana pachedu kuti vaimbi vasipo imi mamopo ivo isusu tisipo ivo havapo saka kusumudzana kwese dai tikaedza nepatinogona zvedu kusapota vaimbi vedu mufunge senji kutsvaga maOG maoriginal tracks kana ukanzwawo kuti kune show mboendawo unotandara nevamwe kana ndikadai zvoshamisa muri sei Zimbabwe vanokwanisa kupinda paFB kana paFacebook apa munokwanisa kufamba neni palingi yange iripo manje so tichikurukura zviri kuseri ipapo nepapapa rega ndione kuti mishina yacho iri kumira sei zvakamira sei panapa DJ Maparo Maparo check the promotion Disney Studios Uchi Family Terera Uchi Oh, Maparo
Hohohodo. Wendo runo munodambuka bhachi. Muri pauchi pasina nyuchi na mafaro emafaro. Saka mafaro uchi pasina nyuchi. Ukasara waruza. Nyuchi dzine uchi dzinoruma. Bvunza vakambomora vanoziva. Mafaro inhava yebenzi mune zvese imomo. Bvunza munhu akambobura nyuchi kuti dzinoruma zvakaita sei kana dzine uchi. Kagasi pana vaseti tingi chiri chakungokugumira izvenyu bhegi renyuchi racho ngoriguma bhegi renyuchi. Watapirwa zvako mfunge muri yeZimbabwe makadiko pachirongo huchi pasina nyuchi. Mafaro zita rebasa ndiri kunozva kuti TZ Studios. South East England kune vasiri kunzwa zvakanaka muna mato tinoisa kwamuri kuna Isho Masimba Ose. Kusumudzei mudzokere panzvimbo mushandire mhuri. Vari kuchema ati kukanganwa mufunge zvenyu kunyaradzwa kukuru kubva kuna Isho Masimba Ose. Ndo vakasika rufu kutorwa inguva yavo muroyi chaiwo usazombozvibhiga muroyi uchiti waroya munhu akafa Mwari vanenge vazvitendera ufunge zvako. Kuna vamwe vakaroyiwa asi havana kumbofa muroyi uri muperekedzi chete uri muperekedzi muroyi. Mhuri yeZimbabwe no time to waste ziva huchi pasina nyuchi mafaro zita rebaza. Project promotions vanoramba vachititsvagira vaimbi kwese kwese kwavanokwanisa kuvabata vari. Mukati mezuva ranhasi ndasanganiswa nechikomana chinonzi Forgive Mungu. Wakaburitsa album rake rinonzi Ndoriparidza chete. Ndisati ndabatana namukoma Forgive rega ndimbobata kambo kanonzi Ndibate rwoko kubva paalbum yavo yatinenge takabata nhasi mukati mezuva ranhasi. Makadiko zivisa vamwe mushamarara anobura huchi uye wasviga.
ndibate